iCan Empire Maturity Kinde 9249 AKT Saka Nakashika Bakaribara Hip hop vandikira ndakaratsa kuzvitangidza because ndati mumwe wako chimuona arikuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka iye ukamuona arikuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka unomuona achitambidzo magwati mambama mustreet achinzi aba zvokushamisa unonzwa chikubvunza kuti saka ndipomoko obva watoshamiswa uri kufamba zvako kana munzi atoita zvake zvekukunyadzisa because hombe papanenge atovhura saka mumwe wako chimuona ari kuvhura hombe pateni achawanika ndiye hanzi ari kutsomwa saka mumwe wako chimuona ari kuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka zvinhu zvacho zvavari kuita nekuti pari zvinwenga zvichanzwisisika because mapapu atoparara because yange vakomana vakuwara nekwavava vari kufamba zveshuwa vari kuterwa zvitori zvinani kutoita zvekushamira aiwa ndisi kutaura zvemangemba asi nyaya yangu please chimbonditeererai mumwe wako chimuona ari kuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka iye futi kamuona ari kuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka nomuona achitambidzwa magwati mambama mustreet achinzi aba zvokushamisa unonzwa chikubvunza kuti saka ndipo mogo wobva watoshamiswa apa uri kufamba zvako kana mhomzi atoita zvake zvekukunyadzisa because hombe ipapa anenge atovhura saka mumwe wako chimuona ari kuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa saka iye futi ukamuona ari kuvhura hombe pateni hachawanika ndiye ari kutsomwa iCan Yo bLaCa, Kinde 9249 No mix Yo vendetta Special thing iCan production.